hazvina kumira mushe mhuri yezimbabwe mabviravira chaiwo ko zvine zvisituation zvazvo zviri papapa mawani. So pari kutendera nyaya dzakawanda azodzingwa mucentral committee adzoka. Saka paakunzi munhu akadzinga kuda Tagurei mucentral committee haasi mutsvangwa like matauriro atiri kuzviita. Pane vari kutaurawo side ravo renyaya team VP Chionga vacho vanozviti vanhu vekwa VP, vanhu vaVP Chionga vacho ndo vari kutaurawo panapa. So zvandichamboita panapa without wasting much of your time, ndoda kungokusanganisai muchizvinzwira mega munhu achitaura kuti aiwa akadzinga uyu haasi wamukufunga, wamuri kutofunga kuti ndiye akadzinga haana kana chaanoziva. But before ndakusanganisai kuti nyaya yemuzvinzwire mega pamunhu sezimudzanga rimwe riya riya zihombe zimudzanga rinotosvora vanhu veZANU-PF, ndoda kungokuzivisai muri yeZimbabwe kuti kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company obva wavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti start permit, zvinhu izvozvo zvaaeasy. Zvinoitwa nemunhu anonzi Owen weEducation Research ane nhamba dzandaisa pascreen apo. Anogona kukuitira ari kwaari koko iwo uri kwauri, iwo kungosenda madetails ako obva wabhadharawo chegumi kamari kadiki kekuita basa kanenge achidiwa obva atokuitira. Usasaswera uchinetsekana kana kuvhairirwa nevamwe vanhu muSouth Africa kunzi iwewe hauna bank account mukore uno, hauna business account, hauna company registered iwewe. Izvo kune munhu anonzi Owen ari kupedza masports. Contact him on the numbers that are showing on the screen. Ndatoisa iko zvine zvitaurai naye, sanganai naye. Mukomana wacho akatochaja ari kutosota. Chibvai masangana nenyaya yacho yatanga tichitaura nezvayo yandiri kutaura kuti munhu akanyatsodzinga kuda Tagurei muCentral Committee ndiani chaicheye. Mobva maudzwa futi kuti munhu iyeye ari kunyatsotiembei. Comrades and friends, how are you? Blessed Sunday. Now there's an issue that I would like to address. Vanhu vari kuona mumapepa nhau mungateerera Herald here kana Herald ichiti Tagurei apinda muCentral Committee. Herald munongoiziva wani, munhu wese anongoziva maitiro eHerald wani. Nyaya haimbonetsi. Zvigananda they are using mari to buy people to push an agenda yekuti by thunder by fire Tagurei ari kupinda muCentral Committee. But now I will put the issue to rest by saying this. Tagurei akabuditswa muCentral Committee naGeneral Chiwenga. Andimurunzwa. Munhu akambuditsa muCentral Committee ndiGeneral Chiwenga. Iye anoziva zvaakabuditsirwa. And hakusi kubuditswa kwekuti uchadzoka ka. Kutobuditswa kwekuti zvavharana, and everyone in ZANU-PF knows this. Andimuri kuona. Official party spokesperson weZANU-PF ndi Comrade Christopher Manize Mutsvangwa. And vataura zvamaona mabepa navo vakataura kuti Patrick Chinamasa is speaking on behalf of himself and his opinion alone, not for the party, because the official spokesperson is well known by everyone, and that person happens to be Comrade Christopher Mutsvangwa. Kana Tagurei achinzi apinda muCentral Committee, handi ichangoitwa futi here next time. It's not like zvavharanaka. Ichaitwa next time. General Chiwenga will be there. Iye ngauye. Handi bepa rati apinda muCentral Committee, tozosangana naye kunext meeting. Kana akagara munext meeting iri kuitwa yeCentral Committee, then mobva maziva kuti kuda kwacho Tagurei is now officially a ZANU-PF Central Committee member. Kwete zvoti nyaya dzinenge dzichingonyorwa dzichingodai. Zvatiri kuziva zvakapedzisira kuitika. Kuda kwacho Tagurei akadzingwa, akabuditswa mumeeting nani naGeneral Chiwenga. Ndo patakamira tiri izvi. Kana azodzoka tozotangira ipapo. Kana Chiwenga vamuti akupinda muCentral Committee ndo paachapinda. As it stands kuda kwacho Tagurei haasi muCentral Committee.